Haleluya, haleluya, haleluya. Hama zangu, ugare kwa muri ndinoti ugare no kuchingamidzai mose pano paJerusarema idzva, kuchingamidzai zuva ranhasi, zuva rekunyengetera, zuva rekunamata Mwari. Mwari ratitendera naro kuti tinge tichisangana, tinge tichidya zvokudya zvomweya. Naizvozvo tafura dzomweya dzasagadzirwa, zvokudya zviripo uye zvokudya zvasara kupakurwa. Tinotenda kuna Mwari kuti Mwari achatipa zvakanaka zvokudya zvatichakwanisa kudya. Mumwe nemumwe ari pano, mumwe nemumwe achanokora pake paachadya napo, mumwe nemumwe achabviswa nepake pakafanirana naye. Nyasha dzaMwari ngadzive nemi hama dzose, hama dziri kudenga, hama dziri kuzasi, hama dziri kumabvazuva nehama dziri kumavirira. Ndokwazisai mose nemufaro uri kuna Ishe wedu Kristu Jesu, tichiti amen. Ndinokudza iye wakwegura pamazuva ake, Jehovha Mwari waIsraeri, iye wakanga aripo kuvapo kusati kwavapo. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Ndinokudza zvakare Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, Jesu Kristu. Ishe wedu wakatifira pamuchinjiko, ropa rake rakapiwa sezvinonhuhwira pamberi paMwari. Zvikanzi iro gwayana raMwari rakauya kuzodzikinura zvivi zvavanhu pamusoro penyika, kuti nyika iponeswe. Ndivose vanotenda kugwayana vachava noupenyu husingaperi. Naizvozvo Ishe wangu ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi-peri. Titi amen. Ndinokudza zvakare Mweya Mutsvene waMwari, mumwe munyaradzi watakapiwa naMwari. Azati ari Pio kana kuti Damreta, azati ari Ginazio kana kuti Andrea, azati ari mudzimu inoyera, azati ari Holy Ghost kana kuti chipoko chitsvene. Hakuna zvakadaro. Mweya Mutsvene waMwari haana kufa, uye haana kubva kwakafa, uye haana kufa akamuka, uye hauzi mudzimu, nokuti mudzimu mweya wemunhu akararama akafa. Asi Mweya Mutsvene waMwari anonzi mweya munyaradzi watikakumbirirwa naMwari. Ishe akakumbira kuna Mwari akati, Mwari wangu, zvandakuuya kwamuri, naizvozvo ndichakumbira mweya wenyu kuti mweya wenyu auye panyika, kuti adzidzise marudzi, marudzi anzwe nezveshoko evhangeri, aziise pamusoro pezvivi, pamusoro pezvakaipa zvose, pamusoro pekuguma kwenyika, napamusoro peushe hwekumusoro kudenga. Akauya kuzoparidza shoko evhangeri kuti kune vose anokutenda, vose vachapiwa simba rekuparidza, vose vachapiwa simba rekunzwa shoko evhangeri, vose vachapiwa simba rekuigamuchira, vose vachapiwa simba remuna Kristu Jesu kubudikidza nemweya Mutsvene waMwari. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari iyeyu ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi-peri. Ndinokwazisa vakuru vakatanga nerori basa paJerusarema, vaprista vedu. Ndikuona muprista mumwe atojoina pano. Ndokwazisai vaprista, muprista ndokwazisai kwamuri ikoko. Nyasha dzaMwari ngadzikuteverei, nyasha dzaMwari ngadzirambe dzichiwedzera kwamuri. Ndokwazisai nokutudza nezvigaro zvenyu kusvika kakomana kadiki kanoimba hosana muimba yaMwari. Ndichiti amen. Varume Jerusarema ngavaya varume vakasimba, ngavaya varume vakasunga zviuno zvavo, ngavaya varume avo nokuti vanonzwa denga, vanotaura zvedenga panguva dzose. Tinotenda kuna izvozvo kuti Mwari achatizadza nesimba rake, uye simba rake richaramba richiwedzerwa kwatiri, richaramba richivandudzwa, neevhangeri yake icharamba ichivandudzwa zvakare. Nokwazisawo vakuru vanokuzwa ana amai vakuru, kutedzana nezvigaro zvenyu ana amai, kusvika kasikana kadiki kanoimba hosana muimba yaMwari. Ndichiti amen. Hama neshamwari dziri panyika dzino, kubva kumativi mana enyika amunova muri, Kristu ari mamuri mumuviri menyu. Mweya wakaiswa mamuri muzati maachinhu mudumbu ramai venyu. Mwari akaisa mweya wake mamuri kuti nemweya iwoyo, kana evhangeri yakadai yaparidzwa, mweya iwoyo uchakudzwa. Uyo mweya uri mamuri unokudzwa nei? Unokudzwa neshoko evhangeri yaMwari, unokudzwa nekutenda kwenyu, unokudzwa nekunyengetera nekuzvitsaurira kuna Mwari. Pfungwa nendangariro dzenyu zvose zvakaiswa pachinhu chimwe chete. Simba raMwari riri mamuri richawedzerwa. Ishe unotitaurira kuti tarirai, muprofita Eria wakanyengetera ari panyama, ari munhu, akanyengetera kuna Mwari kuti mvura isa naye makore 3 matanhatu.
akanyengetera Mwari, akanzwa kunyengetera kwake, mvura ikasanaya makore iwayo. Kusvika Mwari kusvika munhu anyengetera zvakare kuna Mwari kuti akwana nguva iye Mwari yekuti muchizarura kuti denga rizarure mvura yacho. Mweya uri mamuri une simba kudarika mweya yose. Mweya yamadzitete enyu, mweya yemudzimu yenyu, mweya yamashavi yenyu, mweya ipi neipi, anadhamureta, mweya yose yengirozi dzakadonha kudenga, ngirozi dzakadzingwa kudenga nemweya yose yakaipa. Mweya yose iyoyo haina simba kudarika mweya waMwari uri mamuri. Mweya waMwari uri mamuri ndo mweya wakaiswa naMwari kuti usimbiswe mamuri, kuti kana wachinge wasimbiswa mweya iwoyo muchazaruka mopuwa chimwe chizaruko chezvakavanzika zvekudenga nezvakavanzika pamusoro paKristu. Zvakavanzika chekuti Kristu zvaari mamuri, imi zvamuri muna Kristu, naBaba vari mamuri, imi muri muna Baba. Nesimba iroro takapiwa simba rekukunda nyika, kuti nyika ino tiikunde nezvose zviri mairi. Hapana chiri panyika ino chikawanikwa chine simba pamusoro pedu, pamusoro pemweya wedu nepamusoro penyama yedu. Nokuti nyama yedu tinoziva kuti nyama yedu itemberi yaIshe. Nomweya wedu takaupa kuna Kristu, naizvozvo mweya wedu hauzati uri wedu asi ndiwaIshe tenzi ari kumusoro kudenga. Saka takaitwa vana vaMwari. Takaitwa vana vaMwari, tinofanira kuti mweya yedu inge ichisimbiswa panguva dzose. Inosimbiswa nekuenda kun'anga here? Inosimbiswa nekuromba here? Inosimbiswa nekuzvikudza here? Inosimbiswa nesirivheri nendarama here? Kwete. Inosimbiswa nekuzvitsaurira, nekuzvitendera kuna Mwari mupenyu, kunamata Mwari mupenyu pasina kana chipi nechipi chingativhiringe pandangariro dzedu, pakufunga kwedu, pakuona kwedu nepakuzwa kwedu. Zvinhu zvose ngatitarire kudenga, nokuti zvose zvakabva kudenga, zvose zviri kudenga. Pundutso yedu inobva kudenga kuna Mwari, haibve pasi pano kuvanhu. Shoko yevhangeri riri kuparidza pano haisi kubva pavanhu pano, asi iri kubva kudenga kuna Mwari. Saka zvese zvekudenga zvinotipa isusu upenyu. Upenyu hwatinopiwa naMwari ndo upenyu huri muna Kristu. Paya panonzi upenyu muna Kristu vakanyora mubhuku kuna Mabasa, mavara makuru zvikanzi upenyu hutsva muna Kristu. Pauro akanyora akataura pamusoro peupenyu hutsva muna Kristu, kuti kana munhu muna Kristu ane upenyu hutsva. Upenyu hutsva nekuti agamuchira umwe mweya mutsvene waMwari, agamuchira rimwe zivo pamusoro pezvekudenga, agamuchira rimwe zivo pamusoro pekuti mwana waMwari. Zvino pane chizaruko chokuti kana munhu ava mwana waMwari, ane mufambiro waanofanira kuita, ane muitiro waanofanira kuita, ane mutauriro waanofanira kuita, ane muvhungiro waanofanira kuita, ane munyengetero waanofanira kuita, ane mufambiro waanofanira kuita, kuti munhu uyu anzi zviro kwazvo mwana waMwari. Kristu ari mukati menyu. Kristu zvaari mukati menyu, ari mukati menyu kune avo vakatenda kuti Jesu ndiye Ishe. Vanotenda kuti Jesu ndiye Ishe vozvipira upenyu hwavo kuti aiwa ine hama, ndafunga kutendeuka, ndafunga inini kuti ndibatwe musoro, kuti ndiwewo vamwe vevana vaKristu. Pisarema raMwari ndokukwazisai pano rakusvika pano. Mufaro kwamuri pisarema raMwari. Varume vanoimbira Mwari, vane mazwi akuimbira Mwari, vanoimba mahozana anosvika kudenga. Nyasha dzaMwari ngadzirambe dzichiwedzerwa pamuri muimbi, kuti murambe muchiimba mahozana iwayo aramba achisvika kudenga. Vekudenga vabate nemi, vakusimbisei mapaipi epahuro avhurike, muimbe mahozana ekuti kana maimba mahozana denga rinozunguzika. Kana muchinge maimba mahozana mweya yakaipa inotiza kana muchinge maimba mahozana. Nyasha dzaMwari ngadziwedzerwe pamuri pisarema raMwari. Zvino masvika pano pisarema raMwari tichiparidza nhau yaKristu mukati menyu. Kristu ari mukati menyu hama, ari mukati menyu panguva dzose. Asi imimi zvino munodziva mwenje iri mamuri nekuda kwokunamata nyika, kana kuti kunamata zvifananidzo zviri panyika, kana kunamata zvose zvisingati zviri zvaMwari. Ipapo munodziva chiedza chenyu, nokuti chiedza chenyu chakaiswa pakati pemumwe nemumwe. Azati achinhu mudumbu ramai vake, ichitori mvura. Mwari akanga anyora bhuku remunhu yeupenyu hwake. Mwari akanga akupa ngirozi yake unofamba nayo,
inokurwira, inokuchengetedza, inokubatsira iwewe pakuti kuenda nokunamato yako kuna Mwari. Girozi yako ine simba rekuti kana wapfuga vakunyengetera kunamata, inotora munamato yoenda yonopiwa munamato sezvinonhuhwira pamberi paMwari. Saka munamato yako inofanira kunge munamato yakasimba. Inosimbiswa seiko munamato yako kana iwewe wakazara nekuchiva kwenyika nezvese zvakasimba zvomunyika zviri kwauri. Munamato yako kana ichinge yasvibiswa, zvino ngirozi yako painotora munamato haikwanisi kusvika nezvakasimba kuti ipire Mwari zvinonhuhwira. Saka muchiona vamwe vachida munamato yedu haisvike, munamato yedu haipindurwe. Haipindurwe, yakasviba, yakasviba. Nokuti munamato kana ichipiwa pamberi paMwari, inopiwa sezvinonhuhwira pamberi paMwari. Mwari akapiwa zvakasviba, hakuna munamato yakasviba inosvika pamberi paMwari. Nhasi unganyengetera uchinamata kuti dai nhingi afa, munamato wewe wakasviba, munamato wewe hausvike. Hapana chichene chawanikwa munamato. Mutumwa wako haende nezvakasviba, nokuti iye ndiye anopinda pataiti achiva nezvakasviba pamberi paMwari. Musachiva nyika nezvose zviri mariri, nokuti ruchiva rwenyika ndo zvinorwisana naMwari. Mwari wakasikira nyika ino kuti iswe mumoto, moto wakabatidzwa. Girozi dzikabvunza kuti baba zvamasika moto mukabatidza moto, muda kuiseiko moto umu? Mwari akati ndichaisa nyika nezvose zviri mariri. Akabvunza akati Datariye ratanga. Yatatsoka. Datariye rakarangara radakwa. Takatiri kusinga nhasi navisa pawifi. Ndapa wifi manje radzoka hama. Nawe yatiri kuparidza pano inhau yaKristu ari mukati menyu. Mweya waMwari uri mamuri, asi mweya waMwari une zvinofanira kunge zvichiactivata mweya wenyu kuti ukure, ukudzwe nekubwinya kwaMwari kuwedzere kuratidzire mamuri. Temberi yaIshe ndiyo nyama ino. Zvino Mwari zvaakagadzira temberi yake akaisa mweya wake mutemberi imwe neimwe. Saka Mwari akapa mukana mumwe nemumwe kuti mukana mumwe nemumwe kana achinge anzwa shoko yeevhangeri, mumwe nemumwe kana aita kuda kwaMwari, ateerera kutaura kwaMwari, mumwe nemumwe obva azvipira kuna Mwari, chiedza chiri maari chichakudzwa, nokubwinya kuri maari kuchakudzwa. Iyeye munhu achanzi mwana waMwari kana munhu iyeye azadzwa nemweya mutsvene waMwari, chiedza chemweya waMwari chiri mauri chichakura. Munhu iyeye kana achinge azorora panyika, kana mazuva ake azara, tiyo vanhu vanotorwa vachinzi vakafira muna Mwari, vanotorwa voiswa panzvimbo yakanaka vachimirira pakutonga kwavanhu nepakuguma kwenyika. Zvino isu hatingati Mwari ari matiri, tobva tati Mwari zvaari matiri, pfungwa dzedu dzozadzwa nekusviba, nezvakasviba nezvinosvibisa zvoga, tichifunga zvakaora nezvakafa, tichizvikudza pakutaura kwedu nepakufunga kwedu. Toita mavara enyika ari matiri, apo tinoti tine mweya waMwari matiri. Izvozvo zvinoita kuti chiedza chaMwari chiite chichita chidiki kusvika chadzima mumunhu. Chiedza chiri mauri, mweya waMwari uri mauri, haufanira kudzima. Saka Mwari akabva adzoka akati potai muchireura zvivi zvenyu, potai muchiuya muchireurana zvivi zvenyu. Kana mareurana zvivi zvenyu moregedza kutadza nebwoni, ndokutadza uchiziya, nokuti zvinorwisa chiedza chiri mamuri kutadzira Mwari nemabasa ezvivi. Nokuti zvivi zvazvakakundwa pamuchinjiko, zvazvakakundwa pamuchinjiko asi panyama zvinowanikwa zvichirwisa nyama nemweya. Zvino Mwari ari kuti aiwa mweya wako iwewe unofanira kusimbiswa nemweya waMwari kuti ukwanise kukunda nyama. Hongu nyama itemberi yaIshe, asi nyama inozvikudza panguva zhinji.
ine zvainoshuwira panguva zhinji. Izvo zvainoda nezvainoshuwira panguva zhinji zvinorwisana nemweya waMwari. Panguva zhinji munoda sirivhera nendarama. Mada sirivhera nendarama mosarudza iviri kusanamata Mwari mupenyu. Muri kumabasa enyu muchizviitira. 7 days per week munhu anosarudza kurova 7 days dzese achizviitira achiitira nyama. Kunonzi kurwisana mweya nenyama, kuti zvenge zvidhonzerana, nyama achiti aiwa ndinoda zvakanaka, ndoda kudya kwakanaka, nekunwa kwakanaka, nekurara pakanaka, ndinoda kugara zvakanaka, saka ndisiyeni zvitsvagire sirivhera yangu. Mweya wobva wakasirivhera yakanaka, asi kasirivhera nendarama ishe anoti ndeyangu. Saka iwewe chibva wataiwa kana sirivhera nendarama iri yaMwari, inini ndakuti mazuva ekunamata Mwari ndakunamata Mwari mupenyu. Mwari iye ndiye achandipa nezvekudya zvose nezvakandiringana. Ipapo patokuda pachoenda kuti mweya ari kutaura zvimwe, nyama ari kutaura zvimwe. Asi iwe munhu Mwari akabva akupa simba rekuti asarudze, kuti sarudzo ive yako, uzviitire sarudzo iwewe nezvawavakuda kuti uite. Vamweni vakatora sarudzo yekuti aiwa ndinoda kuenda kubasa, ndoita 7 days ndiri ikoko ndichishandira nyama yangu. Vamwe vobva vati kwete, isu tinoda kushandira mweya yedu. Hongu nyama inoda zvokudya, zvokudya zvinobva kuna Baba. Hongu nyama inoda zvokupfeka, zvokupfeka zvinobva kuna Baba. Ndinoda kuti ndinamate Mwari mupenyu. Pane vakawanda vaya vekuti anonamata achikumbira basa, asi basa kana rouya rinoita basa rovhisana nezvomweya, basa iro harizati riri basa raMwari. Nokuti kana riri basa raMwari haringarwisane nezvomweya, nokuti zvose zvipanyika ino nezvaMwari zviri paruoko rwaMwari. NdiMwari upi kwakakupe basa iwewe rinokubvisa pane zvomweya? Akakupa basa rinokubvisa pane zvomweya, nyengetera kuti Baba mandipa basa risingaiti, basa ramandipa rinonditadzisa kunyengetera. Mweya wangu uri kuenda kudondo nokuda kwebasa randinaro. Ndichinjei, ndipei rimwe basa. Demand, you must demand. Mwari anoita zvatinomukumbirira, zvatinokumbira kuna Mwari, Mwari anotipa. Zvinosaramba wakabatirira pakabasa ikapo, oramba wakabatirira kuti handinamate Mwari yekuti kubasa. Gore rinopera kuti usina kupinda mutemberi. Ipapo chinenge chaane nzara mweya wako. Zvezvokutanzi ndonamata kumba kwangu ndega, ndotsanya ndiri ndega ndiri kumba. Hapana kunamata kwakadaro, varume sanganai patemberi yaIshe, temberi yaIshe yosimbiswa. Nokuti temberi yaIshe ndo panonamata Mwari mupenyu, patemberi yaIshe ndo panosangana shoko evhangeri, vanhu vachipanidzirana, vanokona kuti vachiprofita, vanoimba vachiimbira. Ipapo ndo panoitwa mabasa emweya kwete kumba kwako. Ishe achidzokera anotaura kuna Timotheo akati, Timotheo, ndakusiya basa pamusoro pako. Enda unovaka temberi pamusoro pako. Akataka kufamba, akataka kusumudza matemberi, akataka kufamba, vakafambana naPaulo, vakaenda kumatemberi akasiyana-siyana, kuvaKorinto, kuvaEfeso, kuvaKorose, vakaenda kwose, basa rikabatwa, vanhu vakawana pekuungana vachinamata. Musachire kuchiva kwenyika. Kuchiva kwenyika kuchiva zvizhinji. Kuchiva sirivhera chaiyo nendarama. Kuchiva ikoko. Kuchiva ikoko kunobara zvakaipa mauri. Kunokupa pfungwa dzakaipa mauri. Kusvika Satani akusunga nezvisungo. Musanamata nezvifananidzo. Kunamata zvifananidzo, kunamata zvifananidzo kune zvakasiyana-siyana. Mumwe munhu anonamata zvifananidzo, unamata bhora chaiyo. Chideyo chakaswa mweya. Anosarudza kuti handinamate Mwari svondo, rokuti svondo kune Dynamos inotamba usesande every Sunday. Saka Sunday handibatike patemberi. Varume tobatana pakati pewiki, asi kana iri Sunday aiwa ndinenge ndine matiketi angu andakatenga ebhora. Kunamata zvifananidzo ikoko. Tadza kunamata Mwari pamusaka pechideyo chemvuu chine mweya.
kunamata zvifananidzo ikoko, kuona mukadzi achipfuura ubva wamushiva, mukadzi akanaka wedaita wangu, kunamata chifananidzo ikoko. Pauro wakatitaurira akataura kuti ukaona uchitarisa mukadzi neziso rekureba-reba rekushiva, wanamata chifananidzo. Saka paya panonzi usanamata vamwe vaMwari, iwewo wanamata mukadzi, ukanamata chifananidzo watonamata vamwe vaMwari. Unofanira kutereurura paya pamunoreura kuti ndinochiva vakadzi, unofanira kureura kuti ndinochiva vakadzi nekunamata vaMwari asikazikanwa, kunamata zvifananidzo. Poita vamwe venyu vanokara mari, vanokara sirivheri, vanokara mari chaipo, mari iyo inodiwa, asi pane vanoikara. Unoona munhu anenge aine kabhizinesi kake, kabhizinesi kake akavharwe, anoziva kuti nhasi zuva rekunamata Mwari akavharwa, anenge akavhura chete. Taiwa azviite, ndikatovhara Sunday ndoine mari. Ndiani akakudza kuti Sunday ndoine mari yedu? Sirivheri nendarama Mwari anoti ndehangu. Iwo wati sirivheri, Sunday ndiine mari. Saka ndovhura kabhizinesi kangu Sunday, handikavhare Sunday kunamata Mwari, nokuti ndikavhara ndendaluza mari yakawandisa. Waluza mari yakawandisa, asi waluza shoko evhangeri yakofanira kunzwa sana. Mweya wako wasara nenzara, ende nzara iyoyo kuti igutswe patora munamato yakasimba nokukwenya kwakasimba. Kambori kamariko kawaita waiti wavhura Sunday, kambori kamarika waita toisa kamari kacho apa kawaita Sunday $100, $200. Oraito waita milioni Sunday, $1 million, toisa milioni apa. Zvomweya tinokwanisa here kuzozviisawo pachiyero, totora milioni yako toisa apa, toisa zvomweya apa. Tinokwanisa here kuyera zvomweya nemilioni yako apa, kuti ndezvipi zvakakosha, ndezvipi zvinopa upenyu. Nokuti vane mari vanadzo asi upenyu havana. Kana mweya uri mauri usingakure, sirivheri nendarama yaunobata hapana zvainoshandira pamusoro pako. Kana mweya waMwari usiri mauri, sirivheri nendarama yaunobata hapana zvainobara, hapana zvainoshandura. Vanhu vakataura zvikati more money, more problems. More problems ereka nokuti havana Mwari mavari, saka maproblem anowanda nokuwanda kwemari. Havana Mwari, saka maproblem anowanda. Muridzi wesirivheri nendarama ari kuti sirivheri nendarama ndiani. Chuya unamate zuva unamata vamwe, unganai nevamwe, obva wati aiwa ndine kabhizinesi kangu hazviite, dauta sirivheri nendarama. Ipapo ndo panonzi kurwisana nyama nomweya. Pauro akazvitaura izvi. Paya paunoti aiwa Sunday ndoine mari, ipapo apa kutoratidza kuti nyama yahwina. Ndozvaari kutaura. Nyama yahwina kudarika mweya. Wakoshesa zvenyama kudarika zvomweya. Asika kana Mwari ada hake, zuva racho iroro unoti hauna mari iroro, musi wechi Monday, Tuesday, kunyanya pakatapa vanhu vangasina basa nezvakawanda. Monday kusvika Wednesday vanhu vakawanda vari busy mabasa, kuzi vanenge vada kudzoka mumudhi yekusenza. Kunana Thursday, Friday vanenge kugadzira kuenda kuweekend, vanhu vanga kurilaksa. Saka kana une kabhizinesi kako kanoita nezvekudya, kanoita nezvekunakidzwa, nezvekunwa doro, nezvekunwa madhiringi, marestorenti, kunana Thursday zvichienda kokoko ndo paunoita basa. NeSunday vanhu vari off. Iwo Sunday obva aiwa Sunday ndo panobva ndaita mari, nokuti vanhu kana vari off ndo pandoita mari. Monday, Tuesday haakuna basa. Mwari obva ati ndokukuratidza kuti ndiri Mwari. Mari yacho iyoyo yauri hapana mari paMonday, chaisa inini Monday yowane mari kwauko. Mwari anozvisa. Zuva racho iroro rakuti Sunday ndoine mari, Mwari obva ati aiwa ndakukuratidza kuti ndiri Mwari. Sunday kana wajara kubata kana kuti $50 pabhizinesi rako iyo, Sunday uchibata $1,000, Mwari anokuratidza kuti anokubatisa $1,000 zuva Monday paunoti pakafa. Mwari anozviita izvo. Asi haazviite kuti iwewe
une greediness akawanda ubva kuti saka zvadaita 1000 Monday ndobva ndati 1000 reSunday nare 2000 wakuita udyire. Mwari anozviita kuti akuratidze avhure pfungwa dzako kuti uone wega kuti aiwa kana Mwari achindiropafadza musi weMonday yakafa zvino kana achindiropafadza zvakadai saka Sunday ndiregedzerei kunomunamata rega ndivhare Sunday ndisiye Sunday pakavharwa. Mwari zvaanondipa zvakarika. Unoona munhu anenge akavhura. Vamwe vanhu vanotovhura mabhizinesi nyangwe pakafira pamba pavo vanenge akavhura. Vanhu vachibata maoko so chinzi matambudziko mune chingwa ero ipewe nefada iri kusero itacho upewo yakavhurwa panhamo. Munhu atadza kuvhara tacho panhamo chaipo pari kuchemwa masofa ari panze. Munhu anenge akavhura bhizinesi richifaya. Ikoko ndokunonzi kukara Silvera ndaramo. Ikoko ndokunonzi kunamata chifananidzo kwatiri kutaura. Kana uchiita bhizimusi kwauri hama teerera. Ukatadza iwewe kuvhara zuva rekunamata Mwari. Takakura isusu kuZimbabwe kuti Sunday ukapinda mutauni Sunday kune makafa kuti fi. Unomochifamba utangofamba wega so. Kutange kusina vanhu munyika. Vanhu vari kumasondo vachinamata Mwari. Mabhizimusi akavharwa. Asi zuva ranhasi pinda mutauni uone utangoshabiwa nokuzara kwevanhu. Vanhu vakangowaridza mungwarana marangwana mutauni muna vese makaiswa madomasi chimwe chimudhara chiri pakona chimona sadza mutauni. Hanzi ndakavhura bhizinesi ndokutaka kuraramisa mhuri yangu. Zvimwe zvinhu unobva watoona kuti Satani akagara vanhu. Satani akasunga vanhu nezvisungo kuti nkanganga. Utone nhamo zvako. Urikutoziva kuti uri kunanzva masosve nemuromo zvako. Ukaregedza futi kunamata Mwari wako. Muri mutauni wakamira zvimabhanana pakona. Sunday kunamata Mwari. Uno munhu akamira ngoro nemabhanana kudai. Roshaya notenga. Kusvika makuitana zvemushonga makunorombera zvingoro zvemabhanana. Mumwe munhu vakawanda ari kurombera zvimabhizimisi zvina basa. Mumwe akutengesa mazichikapa, mumwe akutengesa yake mazichikapa mabhero akabva chembere dzakafa kuUK. Uyo akutengesa rake bhero, atengesa rake bhero, atengesa rake bhero. Uyo anoenda kun'anga, uyoenda kumaprofita kungotsvuku, n'anga futi. Zvichirwisana ipapa pakuti pangu patengwe. Mumwe akawaridza zvimadomasi muna festival. Okudza kuti madomasi imari yaunzi 50 cents. Kwa imari 50 cents. Saka aisa mwina wenhe mari $5. Saka makagarira $5 here zuva rimwe rese. Kutika kudiko ndokurarama. Saka matadza kunamata Mwari kuda kwe$5 here. Saka wadati mukawana $5 muchaita sei? Unokuchibvunza kuti minduro yavachapindura kuti ndikawana $5 dani nangu mborozorora vanonamata. Ndobva ndanohodha futi ndodzoka futi. Kunamata zvifananidzo. Nhamo iripo pavanhu asi nhamo ukaita zvokutamba nayo nhamo inokutambisa nhamo. Nekuti nhamo ina Satani mukati inokuramba ichikutsikirira chete urambe wakadaro. Nofa urirombe. Fa uchiwaridza madomasi muna festi. Nofa uchimona chisadza muna festi mutauni. Tengesa chisadza. Murume mukuru. Ndebvu dzachena kudai. Kutadza kunamata Mwari mupenyu. Hanzi nebhizimusi. Ibhizimusi irori, bhizimusi unoriziva iwe, bhizimusi rakavhara izvezvi, rinonzi bhizimusi rakavhara musi weSunday. Zuva rekunamata Mwari mabhizimusi akavhara. Endaka kumabhengi. Vati vanobata mari, enda toone Sunday ukapinda mubhengi ukashanda. Otogogodza gogo ivhura yako nda mari yangu. Unotodzwa kuti mari yako tinayo asasi kupa nhasi, pamande tovhura mari. Kana mabhengi chaiwo achiziva kuvhara, iwewe une nhamo yako nenhamo yako inayo, hauna kana mari yako inayo, iwo ndoro wakavhura. Amuone kuti Satani ari kushandisai. Kuvhara kuita zvinoti movhara muregedza kunamata Mwari wobva vanokoma. Kanzi ndawana mukana wekuzorora kana muna girlfriend. Kana mawana mukana wekuzorora, zororai, asi tangai manyengetera namatai Mwari.
Mwari kana hada zvaikuropafadza munhu anokuropafadza nokutengesa mvura chaiyo, mvura chaiyo, kagumbu kemvura kainge maIsraeri ke50 cents. Unobata milioni nekagumbu ke50 cents. Mwari anozviita izvo nokuti silivhera nendarama ndeyake. Iwewe mweya wako ukaratidza kuti unoda zvomweya, haudi zvenyama, unoda zvomweya, Mwari anoropafadza izvozvo zvauinazvo. Saka pai chinyengetera chiti tiropafadzei Mwari, tipei zvinotiringana. Mwari anoziva zvatinoshumbira izvi, Mwari anoziva zvatinoshayiwa tisati tamukumbira, zvatinoda isusu pamwoyo, Mwari anozviziva tisati tataura. Asi iwewe Mwari, nokuti unonamata zvifananidzo, unonamata silivhera nendarama, uvati teki nekabhizimusi kako. Izvo zvipatene munhu ari kuti unofanedzara kani, unofanedzara ukateedzera zvevapostori unofanedzara. Havana kutenda, ndo vatinonzi vasina kutenda ivava. Vakadaro vasina kutenda ivava ndo vasikapinde muushe wekumusoro kudenga. Nokuti kana Mwari ataura varume kuti silivhera nendarama ndeyangu, nyika chitsiko chetsoka dzangu, havazive ukuru hwaMwari, havazive zine simba raMwari. Kutenda kwavari kwakafa, kutenda kwavo ishumba dzakafa. Pozoita vamwe vanoti yakaparidzwa namufundisi masondo apfuurayo, chikanzi ukaona munhu akutaura mabhiregedhiya achibuda mukanwa make, mabhiregedhiya nezvakaipa nezvakaura zvichibuda mukanwa memunhu zvamanifesta pamwoyo nguva refu, zviri zvawanikwa zvichibikwa zvichikangwa zviri pakati pemwoyo wemunhu kusvika zvakutushuka rabhomba izvi. Unoona pese paanotaura nokanda bhiregedhiya, ataura kuti bhiregedhiya, akanetsana navanhu mabhiregedhiya havakwanise kutaura semuteni. Ukaona mabhiregedhiya akubuda mukanwa mako, ziva kuti pamwoyo pako hapana kuchena. Temberi yasvibiswa, yapinda nyoka temberi. Musabvume kushandiswa naSatani hama. Satani achikupindai patemberi dzenyu kusvika amanifesta mamuri, kutaura zvinyadzi. Itemberi yaMwari iyo ndiye munhu atiri kuti ane mweya waMwari maari. Asi mweya waMwari unotaura mabhiregedhiya here. Ukazoona ukana mabhiregedhiya wakutotendera mweya akaipa kuti abate ushe mauri. Usatendere wakaipa kuti abate ushe mauri. Ukaona uri munhu anotaura mabhiregedhiya, tendeuka pane chinhu ichi. Mabhiregedhiya anobva panyama, haabve pamweya waMwari. Saka ngazvibviswe kwatiri, ngazvirambwe kwatiri. Vanhu vane mweya waMwari vane mufambiro unofanira kuratidzira kuti ava vanhu vaMwari. Kutaura chaiko kakutaura uchinzi ava vanhu vanotaura kutaura kwaMwari. Kapave nemusiyano wevanhu vasina kutenda nevanhu vakatenda. Pane vanyora pano kuYouTube, vanyora comment yavanyora. Sikanzivi kuti vanotaura Shona here kana kuti vane kuIndia zvavo. Iwana face yacho ndeyekuIndia. But vanyora zvavo nechirungu. As dear prophet pastor, I'm very worried about diploma certificate of my daughter Mary. Please pray for her diploma certificate has been accepted by concerned department in the name of Jesus Christ. Amen. Baba vada kuti mwana wavo certificate rake ribude, certificate rake ritendwe, rikamuchirwe, ribude muzita raKristu. Ndo munamato wavari kudawo. Asi munamato wada kuti isusu tivanamatire.
nhau dzekutenda ndo nhau dziripo pano, ndo dzatiri kuparidza pano. Kupasa hongu tunodiwa kunodiwa, kunyengetererwa zvakare kunodiwa. Asi zvinhu zvinotangira mumba. Iwe sababa, iwewe ndiwe unofanira kutanga kunamata. Ende kunamata kwacho unamata wakaguta nebhuriyani. Unotsanyira mhuri yako semurume, unamatira mhuri yako semurume. Chida kuti vana vangu vawanike vachipasa kuzvikoro, vagone chikoro. Mweya waMwari anozwa munamato yako anokuropafadza. Baba vachanamatira mwana wavo vanenda kuvhara pano, chanamatira mwana wavo kuti iwe mwana apase kuchikoro. Asi haungopasa zuva rekupedzisira. Kana wakasvika uchitamba gore rese ufungidzira kuti bekupedzisira pakuda masertificate rako rinobudawo wasikaverenge. Kana wakatonyora wakafoira zvakatofoira, Mwari akachinje zvawakarima ndozvaunokohwa. Kuna masachana matahungu asi ngwe kuna mata yakapfuura. Asi kana paine jambwa nemunyama nerima rinovhara vanomaka kuti vanomaka vamake zvakanaka sezvisizvo, vofoisa mwana paiginya, ipapo Mwari ndo paanopindira. My brother, we are going to pray for your daughter to pass. But the prayers do not start at the end when you're waiting for the certificate. Your prayers were supposed to happen a long time ago, while your child was going to school. You as the man, as the father of the house, you must pray for your family all the time. And you don't pray full of, your stomach full of rice and biryani. You must fast for your family as the man. You are the head of the house. As Christ is the head of the church. If your child was playful at school, right now you're waiting for results. He who goes to the farm will reap what they sow. If you sow good seed, you will reap good seed and harvest good seed. You will have a good harvest. If you sow maize in your field, you will harvest a lot of corn. You will not expect to harvest wheat when you sowed corn. So whatever you sowed, you will reap. If your daughter was working hard all this time, if the markers, the professors are doing the markings of the papers, grading, if the devil wants to fail your child deliberately, that we will pray for your daughter. That a right answer is right and the wrong answer is wrong. Because some of these professors will be clouded by the spirit of Satan, spirits of poverty, so that your daughter does not make it in life. So what we can pray for her, for you, with you, at the end of this service, we will pray that whoever is marking the paper should be clouded by the Holy Spirit and mark correctly. Whatever result comes, God must have His grace on that. Continue to pray for your family. Vanenzokunzwa ngavanhu zvinoreva mweya pakireke. Musanamatire vana venyu pakuda kukolekta maresult kuchikoro. Vana venyu vanonamatirwa vachienda kuchikoro. Zviri zvidiki kudai chechi zvinamatira. Zvichikura zvinamatirwa. Zviri kuchikoro zvinamatirwa. Vana vachidzidza. Kwete kuti uda kunokohwa wheat wakarima chibage mumunda. Azvibude. Kana waitamba uri dofo, uda kubuda nema-A abva kupi? Mwana anoropafadzei padofo? Pamunhu aitamba anoropafadzei mwana? Hapana zvanoropafadza. Nyengetererai mhuri dzenyu, nyengetererai vana venyu vapase. Vanyengetererei nguva ichiripo. Kwete kuti vanyengetera mapepa akumakwa.
gore rese rapera ana achitamba uko, zvinoputa bhanje zviputa bhanje uko, zvinohura zvichihura uko. Yangu maexamu mapepa mako auda kuti mwari upi? Hakuna mwari akadaro hama. Ziyai kubata kwa mwari nekuita kwa mwari. Mweya wa mwari ngakutungamirei. Katipinde mbuku. Mashoko mazhinji ngabve kunani? Kuna mwari. Profita Jeremiah 7:1 kusvika ku28. Mavana makuru aripo. Hazvibatsiri kuvimba netemberi kana vachinamatira zvifananidzo. Togovimba netemberi sei, kutovimba naMwari sei isinamata zvifananidzo. Example yeuya uyu kana asikatonamata Mwari achinamata mombe zvavo zvavanamata mombe dzavo pai, hapana munamato watiri kunamata pano pauchasvika. My brother, continue to pray to Jesus Christ. He is your only Redeemer. I know there are many religions where you are. If you are part of those religions, our Jesus Christ cannot be part and parcel of whatever confusion that you have. You will not find favor and grace. Because our God is a God, only one God. If you worship too many idols, God of deities, all of that, you will not find favor with our Jesus Christ. Because our God, our Christ, will only give favor to only those who hear the Father and do what the Father wants and pleases the Father. Worship only the Father at the top. No wooden things, no stone sculptures, no idolatry, no anything, just faithful in the name of Jesus Christ. Take that with you. Apana nyasha dzinodurwa pamusoro pevanhu vanamata zvifananidzo. Kunamata zvifananidzo katiri kutaura kuna vanamata matombo avauya vakuindia. Vanamata matombo, vanamata mombe, vanamata zvose chese changoti pwiku nechisingarire nechinongoti vanonamata anything. Hakuna Mwari anoropafadza zvakanaka. Ndoma vararikwa. Hazvibatsiri kuimba netemberi kana vachinamatira zvifananidzo. My brother, go and read this. Prophet Jeremiah 7. Read the whole chapter. Read to understand. Read to increase God's favor on you. Seven, one number yote. Shoko rakauya kuna Jeremiah richibva kuna Jehovha richiti, mira pasuo remba ya Jehovha, uparidzepo shoko iri uti, inzwai shoko raJehovha Mwari, imi vaJudha vose, imi maZimbabwenzi vose, munopinda napamasuo awa kuzonamata Jehovha Mwari. Zvanzi naJehovha wehondo, Mwari waIsraeri, ruramisai nzira dzenyu nezvamunoita, ndiko kugarisai panzvimbo ino. Vose vanopinda netsoka dzavo mutemberi kunonamata Mwari, vanoenda kumachechi, pangava paJerusarema, kungava kwaMgodhi, kungava kwaJohani Masowe, kwese kwaunoenda uchida kunonamata Mwari, vose ari kupinda achienda kupinda mutemberi kunonamata Mwari. Zvanzi naMwari, teerera chinhu ichi, raramisai nzira dzenyu, kuti ndikutenderei kufamba nenzira idzi, ndikutenderei kupinda muushe hwokudenga. Hatingati tonamata Mwari pano paJerusarema, topinda isusu mutemberi yaIshe tichinamata zvifananidzo. Zvifananidzo zvipi? Zvifananidzo zvokunamata mari, zvifananidzo zvokunamata vamwe vaMwari, zvifananidzo zvokunamata zvimwe zvifananidzo, ungava vakadzi, ungava makuhwa chaiwo. Pai panosha makuhwa pai makuhwa chato chitendero kwauri.
takatanga tichiti amai avana makuhwa, amai ava makuhwa akanama kupera, akanamatirwa, akanama kupera, akanamatirwa, akanama kupera. Chatochitendero vakupinda chechi yakunzi chechi yamakuhwa, chechi yamakuhwa yamazuva ano, ministries vanozikanda kaministries kumberi. Chato chimwe chitendero ndozvifananidzo zvitaurwa. Ishe ari kuti ruramisai nzira dzenyu nezvamunoita, ndiko kugarisai panzvimbo ino. Musavimba namashoko enhema anoti izvezvi itemberi yaJehovha, temberi yaJehovha, temberi yaJehovha. Nokuti kana makururamisa kwazvo nzira dzenyu nezvamunoita, kana muchiita zvakarurama munhu mumwe nemumwe kunowo kwake, kana musingamanikidzi mutorwa nenherera nechirikadzi, mukasateura ropa reasina mhosva panzvimbo ino, nokusatevera vamwe vamwari vanokuisai panjodzi, ipapo ndichakugarisai panzvimbo ino, panyika yandakapa madzibaba enyu kubva panguva yakare kusvikira panguva nokusingapere. Tarirai, munovimba namashoko enhema, asi ngagoni kukubatsirai. Mungaba nokuuraya, nokuita upombwe, nokupika nhema, nokupisira bhari zvinonhuhwira, nokutevera vamwe vapirwa vamakanga musingatombozivi, ndokuzouya momira pamberi pangu muimba ino panodanwa zita rangu muchiti tasunungurwa kuti mugoita izvi zvose zvinonyangadza here. Koimba ino inodanwa nezita rangu rava bako ramakororo pamberi penyu here? Tarirai, ini ndimene ndaona zvose izvozvo, ndizvo zvinotaura Jehovha mupenyu. Zvakaipa zvose, vanoba mhombwe, vanochiva, vanoita mabasa erima, vanoita nhema nokuziteera, vanonamata mufananidzo, vanonamata vamwari vasingazivikanwi, navamwari vanokuisai panjodzi netsaona. Mabasa ose aya Mwari akamaona, vanhu vachiaita vachida kupinda mutemberi kunamata Mwari, vakadedzera kuti temberi yaMwari, temberi yaMwari, temberi yaMwari tasunungurwa, vakapumbura kusunungurwa kwavo, asi Mwari achiona kuti hapana apa. Murevi wenhema uyu unonamata zvifananidzo, uyu unonamata bhari, uyu unonamata chechi of Latter Day Makuhwa Ministry. Zvose izvozvi Mwari anenge achiona. Paipai patinotanga chechi, paipai patinoti ngatireururei, vanhu ngavareure zvivi zvavo pamberi pechechi. Iwo varamba wakagara zvako wakaomesa mutsipa, zvipiko vanomboona here vaprofita ava, vafundisi vanomboona here? Hapana, ungogara uri pavo, vanoreura iwewo wangogara usareurure. Zvino Mwari akati zvose izvozvi ndiri kuzoona kuti makagara nezvinhu zvenyu mutemberi yangu, makapinda mutemberi yangu, vanodanwa zita rangu, makapinda nezvinhu zvenyu zvakasviba, mukapinda nazvo mutemberi, mukagara mukaomesa mutsipa. Vaprofita vamwe vakakuprofitai, vamwe vakaprofita navaprofita vakanzi reurai zvinhu zvenyu imimi, makatadzira Mwari pazvakati, vakaramba kuprofitwa, vakati aiwa vaprofita vaMwari vaprofita nhema. Ikoko ndokunonzi kumhura mweya. Kuprofitwa chokwadi obva wachiramba pachena kuti aiwa denga raita mistake, aiwa hayi unazvakanai, denga raita mistake. Hakuna zvakadaro. Musamhure mweya, musatadzire Mwari nebhoni. Asi zvino endai kunzvimbo yangu yaiva paShiro, pandakagarisa zita rangu pakutanga, muone zvandakaitira nekuda kwezvakaipa zvavanhu vangu vaIsraeri. Zvino zvamakaita mabasa avo ose, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ini ndikataura nemi, ndichifumira mangwanani ndichitaura, imi mukasanzwa, ndikakudanai mukasapindura. Naizvozvo ndichaitira imba
panodanwa zita rangu, yamunovimba nayo nenzvimbo yandakakupai imi namadzibaba enyu, sezvandakaitira Shiro. Ndichakurashai kure neni, sezvandakarasha hama dzenyu dzose, irwo rudzi rwose rwaEfuremu. PaShiro pakanamadzwa zvifananidzo, pakanamadzwa Mwari vasingazivikanwi, pakanamadzwa Bhaari, pakaiitwa mabasa ekugura Mwari. Mwari akaparadza Shiro nezvose zviri mairi. Efuremu, rudzi rwese rwaEfuremu rwakatukwa, rikanzi naMwari ngarimbe kwandiri, rava rudzi rakatukwa nokusingaperi nokuda kwezvakaipa zvavo. Zvino Mwari abva zvaataura kuti ukaramba uchiuya nezvinhu zvako mutemberi yangu panodanwa zita rangu, uchiramba uchizvikudza, uchiramba uchiita zvivi zvako, ndichakuita zvandakaita Efuremu, ndichakuita zvandakaita Shiro. Chichava chiratidzo ichocho zvandinokwanisa kuita pauri iwewe. Saka uchiona kuna vaprofita vaBhaari vanogara makore mazhinji. Muprofita waBhaari anoita mabasa erima, unozozwa kuti chakafa, chakazongodei. Izvo zvanzi pane n'anga apa inga iripo. N'anga ndabatsira vanhu vechikwereti, zvikazana matambira mari vozondipa mari. Vanhu vatambira mari vanhu vatiza nemari, havana kuuya nemari, n'anga yavaisungirira Satani. Makauya nemabasa enyu erima, mopinda nawo mutemberi yaIshe, panodanwa zita raIshe, panodanwa pachindedzwa kunzi temberi yaIshe, panodanwa navanhu vachiti tasunungurwa. Imimi ndio pamunoenda netsvina dzenyu musvibisa temberi yaIshe. Mwari anokutaisa Shiro, Mwari anokutaisa Efuremu, rudzi rwese runova chinhu chakatukwa. Saka Mwari akati aiwa kati, inini zvandinokwanisa kuita zvinozokusemesai imi. Saka ndakuchikupai nyasha muna Kristu. Nyasha dzandakukupai ndezvekuti mureure zvivi zvenyu kuna Kristu. Ndoregedza kukuitaisa Efuremu, ndoregedza kukuitaisa Shiro, ndorangarira ropa regwayana pazvivi zvenyu. Asi motendeuka. Zvino vakawanda vacho vakati hatidi kutendeuka. Vamwe vakati hatidi gwayana racho. Vamwe vakati aiwa kachota zvatoda. Mwari anoda zvemwoyo, mwoyo womunhu chete. Mwoyo wakatakura zvivi here iwe? Mwoyo upi kwaunotaura nawo zvavo iwe wakatakura zvivi? Zvivi zvako zvakakuremera. Mwoyo upi waunotaura? Mwari azi Mwari wemwoyo, ndiMwari womweya nezvokwadi. Mweya wako watenda here kuti Jesu ndiye Ishe? Mweya wako wapona here? Zvokwadi yaMwari yawanikwa mauri here? Ndizvo zvinomedzwa naMwari, kwete mwoyo wako iwe. Mwoyo wako kamwoyo kako ita zvemwoyo wako ikoko. Mwoyo wakanaka, itaire mwoyo wakanaka iye. Mwoyo wakanaka pakuita zvakanaka iye. Mwoyo unoita zvakanaka, unoita zvakaipa. Saka tikwanise kumezva zvakanaka tichishandisa mwoyo, nokuti mwoyo unoita zvakanaka, mwoyo unoita zvakaipa. Mwoyo ndio panobva pakuchiva, ndio panobva pakunamata Mwari. Ndio panoita mabasa akanaka, ndio panoita mabasa akaipa. Ndio panoita mabasa echiedza, ndio panoita mabasa erima. Saka tikwanise kumezva uchiye kudenga pamwoyo wevanhu. Saka hapana mwoyo wenyu unokupinza iwe uchiye kudenga. Mwoyo wenyu uzere nekuchiva. Hakuna wanochiva anopinda uchiye kudenga, usachiva. Zvose zvinobva pamwoyo. Mwoyo yenyu iyi. Saka Ishe akati mwoyo yenyu ngairegedze kumanikidzwa. Mwoyo unomanikidzwa nekuchiva nezvakasiyana siyana zvizhinji. Saka kana ana uri kudenga atitaure zvokuti Mwari anonamatwa mumwoyo, kwete. Mwari anonamatwa mumweya nomuzvokwadi. Zvokwadi yawanikwa ari mauri here? Nokuti kana zvokwadi iri mauri, zvokwadi iwe ndechada kuti mwoyo wako uchene uye mwoyo wakanaka. Zvokwadi iwe ikashaikwa, mwoyo womunhu unosviba, ipapo ndo panowanikwa zvakasviba nezvakadzika-dzika, zvinonyadzisa nezvinomhura Mwari. Naizvozvo iwe chirega kunyengetera ravanhu ava. Usadanidzira nokunyengetera nokuda kwavo, kana kuvakumbirira kwandiri nokuti handingakunzwi.
ichasvika nguva hama yekuti hatikarambe tikunyengetererai, hatikarambe tikukumbirirai kuna Mwari. Ichakwana nguva yomumwe nemumwe anofanira kuzviteurira. Ndio nguva yatiri. Mumwe nemumwe anofanira kuzviteurira nhau dzake pamberi paMwari. Anofanira kureura nhau dzake pamberi paMwari, oita kuda kwaMwari. Azina ichasvika nguva yekuti uchavanyengeterera handikudzi. Saka ndakutokudza kuti chiregedza kuvanyengeterera vanhu ava. Saka tikasamunyengetera toita sei? Tokuparidzirai. Tikakuparidzirai imimi moita sei? Mufanira kuti kana takuparidzirai motenda motendeka. Ndaa tikamunyengeterera inamata hapana kwainosvika. Naizvozvo iwe chiregera kuvanyengeterera vanhu ava. Usadanidzira nekunyengetera nekuda kwavo kana kuvakumbirira kwandiri nokuti handingavanzwi. Auone here zvavanoita mumaguta aJudha nomunzira dzeJerusarema here? Kana wounganidza huni, madzibaba ndokubatidza moto, vakadzi ndokunokanya ufu kuti vabikire vahosi vokudenga zvingwa, uye kuti vadirire vamwe vaMwari zvipiriso zvinodururwa kuti vanditsamwise ini. Vanonditsamwisa here? Ndozvinotaura Jehovha Mwari. Havangasiva kuzvinetsa havo, vachingonyadzisana havo. Saka zvanzi naJehovha Mwari, tarirai kutsamwa kwangu nehasha dzangu dzichadururwa panzvimbo ino, pamusoro pavanhu, napamusoro pezvifuwo, napamusoro pemiti, napamusoro pebundo, napamusoro pezvibereko zvenyika zvichapfuta zvisingadzimwi nomoto. Zvanzi naJehovha Hondo, Mwari waIsraeri, wedzerai zvipiriso zvenyu zvinopiswa nezvibayiro zvenyu mudye nyama yazvo chaizvo, nokuti handina kutaura namadzibaba enyu kana kurayira panguva yandakavabudisa panyika yeIjipita pamusoro pezvipiriso zvinopiswa kana zvibayiro. Asi ndakavarayira chinhu ichi ndichiti, teererai inzwi rangu ndigova Mwari wenyu, nemi muchava Mwari wangu, muchava vanhu vangu. Mufambe nenzira yose yandichakurayirai, mugova nemufaro. Asi havana kuteerera kana kurerekera nzeve dzavo, asi vakafamba nokurangarira kwavo neupukutu hwemwoyo yavo, vakadzokera shure, havana kupfuurira mberi. Kubvira pazuva rokubuda kwamadzibaba enyu munyika yeIjipita kusvikira pazuva ranhasi, ndakakutumirai varanda vangu vose vaprofiti, ndichifumira mangwanani ose zuva nezuva rimwe nerimwe ndichivatuma. Kunyange zvakadaro havana kunditeerera kana kurerekera nzeve dzavo, asi vakaomesa mitsipa yavo iyi, vakaomesa madzoro avo aya, vakaita zvakaipa kukunda madzibaba avo. Ndo zvamuri kuita zuva ranhasi. Madzibaba enyu akakura kudhara vairombera minda, zvirombera vakadzi, hanzi mushonga werake kuti vana vakadzi. Ndo zvakaromberwa namadzibaba enyu kare, vakarombera zvinhu zvisina basa. Iwe zuva ranhasi 2026 tokuona uchirombera mari, uchirombera silivhera, uchirombera basa. Mumwe ari kurombera Facebook izvi, zvanzi ndiwane malikes akawanda paFacebook, ari kurombera izvozvo. Mumwe ari kurombera maziro dhanzo, magitari, dhanzi richambise vanhu, richambisa mangoma, kuromba zvakapusa zvisina basa izvo. Mumwe ari kuromba kuti asadze chechi, anzida kuti chechi yangu inge yakawanda, chechi yangu ive nevanhu vakawanda. Kuromba pazvinhu zvisina maturo, mabasa eni maiwani. Madzibaba enyu akazviita izvo, akafa, akasiyira nhamo matambudziko mumadzinza. Izvezvi muno kuswera muri kwanatsika mutanda, muswera muri kwamambo, muchida kuyananisirwa urombwa nengozi nezvakasiyana siyana zvizhinji, njodzi inouya nezvakaipa. Tendeukai, tendeukai, ushe kudenga munozwedera, tendeukai. Ibvai pakutadzira Mwari hama, ibvai pakushiva kwenyika, ibvai pakusvibiswa nenyika nezviso zviri mairi. Ndinovhara navakorose okutanga, ndiye batira mukati pa24 mavara makuru aripo. Kutambudzika kwaPauro pamusoro pavo, zvinohamba kutambudzika kwamufundisi Chamboko pamusoro penyu kunoti
Zvino ndinofara pakutambudzika kwangu nokuda kwenyu imi hama, ndichizadzisa panyama yangu zvakasara pamatambudziko aKristu nokuda kwomuviri wake Ishe wangu, iyo kereke, iyo yandakaitwa mushumiri wayo, sezvandakagoverwa naMwari pamusoro penyu imi, kuti ndidzidzise shoko raMwari irori randakuparidzirai kubva pakutanga kusvika panguva ino namazuva ose. Ndicho chakavanzika, chakanga chakafugidzwa kubvira pakutanga kwenguva nendudzi, asi zvino chakaratidzwa vatsvene vake. Naivo Mwari waakada kuwazivisa ufumi hwokubwinya kwechakavanzika ichochi pakati pavahedheni, chokuti Kristu mukati menyu, tariro yokubwinya iyo yatinoparidza isu, tichirayira munhu mumwe nemumwe, iwe newe, tichidzidzisa mumwe nemumwe, iwe newe, uchenjeri hwose, kuti tiise munhu mumwe nemumwe, iwe newe, uye mwana wakakwana tichikuisai kuna Kristu. Ndizvo zvandinobatirawo neniwo, ndichirwa zvichiitwa nokubata kwake kunobata mukati mangu nesimba, kubata kwaMwari, nokuti ndinoda kuti muzive kurwa kukuru kwandinako pamusoro penyu imi neevhangeri yandokuparidzirai, navari paJerusarema, nevari paHarare, nevari kumasvondo akasiyana-siyana, navose vasina kumboona chiso changu panyama, vanongoona paFacebook vachiona evhangeri ichiparidzwa, kuti mwoyo yenyu imimi isimbiswe, musunganidzwe murudo, muve nepfuma yose yokunzwisisa kwakakwana udzamu hwevhangeri, kuti muzive kwazvo chakavanzika chaMwari iye Kristu. Maari pfuma yose youchenjeri nokuziva yakachengetwa maari. Ndinoreva izvi kuti kurege kuva nemunhu unokurashai namashoko anokunyengerai, nokuti kunyangwe ndisipo panyama, uri kwauri ikoko, ndiripo newe hama kwauri ikoko pamweya. Ndinofara ndichiona kunzwanana kwenyu, kuti kwamuri ikoko munonzwanana mushoko, munonzwanana muevhangeri, munonzwanana savaKristu, nokusimba kwokutenda kwenyu kuri mamuri muna Kristu. Tichikuonai muchisimba muri kwamuri ikoko, evhangeri ichisimbiswa mamuri, zvipo zvemweya zvichisimbiswa mamuri, mweya waMwari nokubwinya kwake kuchivandudzwa nokukudzwa mamuri muna Kristu. Izvozvo ndo zvakafanira vanhu vose. Ndinotenda Mwari neshoko evhangeri yake inotisimbisa panguva dzose. Kristu zvaari mukati medu ngatisimbise zuva nezuva, mumwe nemumwe, iwe newe, simbiswai muna Kristu evhangeri. Simbiswai nemweya mutsvene waMwari. Ibvai pakutadzira Mwari, ibvai parima, ibvai pakutaura zvifananidzo nopakunamata zvifananidzo, ibvai pakureva nhema nokutaura nhema nokuziteera, ibvai pakuchiva nokunamata Mwari vasingazivikanwi, ibvai pakuchiva vakadzi nokuti kunamata zvifananidzo ikoko, ibvai pakutaura zvakaipa nokutaura mavara anovanhu vachisemesa pamberi paMwari. Mabhirigedhiya anobuda kubva pamwoyo ngazvibviswe izvozvo. Mwoyo wanhu ngaicheneswe, mwoyo wanhu ngaichene kuna Mwari. Nyengeterai namatai Mwari mumweya nemuzvokwadi. Ndinosiya shoko evhangeri kwamuri hama, kuti mumwe nemumwe aridzidze, mumwe nemumwe arizeye, nokuti isu tatoshumira
kuti shoko iro riri kusimbisei panhoroondo yenyu kunyengetera nhoroondo yenyu kunamata Mwari. Mwari mupenyu zvakare awanikwe achivhenekera upenyu hwenyu uzadzwe nechiedza chake nekusingaperi. Ane nzoro dzokuzwa ganzwe dzorama yapakereka kuzwa nekubwinya namasimba ose zvienda mumwoyo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingaperi. Amen. Shaiwa,